kune kumwe kusingaenekwi. Ndaeneka Satani. Pai waregere kundiudza. Ndakurongera pati, kuronga pati yekueneka Satani. Iyo smile yake ichikuuraya. Smile ya Satani inokuuraya. Waregere kundiudza, taita pati, taridza nziyo, tacelebrate. Hatieneki Satani kana toinda kunonamata Mwari wazvokwadi. Ndakueneka. Ende musi waunoda kueneka. Ndo paunopiwa maoffers ari nani. Musi waunofunga kundoriramba zimukomana yari aranyadzosati ariti. Musi uyo surprise yaunorohwa nayo ka. Hazvienekwi kueneka Satani unorohwa nyuwani. Ndo paunoudza kuti this time ndakumbokuendesa kuDubai. Have you ever been to Qatar? Unyepa iwe. Unotengegwa chikafu chaungosina mbotengegwa pamwe pesa. Unorohwa ka surprise kuti ningo kasungwa maziso. Hey baby, can I just blindfold you? Is it okay? Have you ever been to Victoria Falls? By plane, not by the road. No, by the plane. Ochinja. Hatieneki Satani. Ini gore randaita sarudzo mufundisi. Ndakasara ndisisina hama nemakaenda kazvadi chichinya chakavanzika chikuru. Kune patoenekana. Panyaya dzaMwari apa rinoparidzwa universal asi tori sarudza individual. Pana riga amira ndakadai. Tiza